Geda na pass. Chandakaita ndakati mwana pinda semapinjira unoita mbo. Pakira gate. Kupaenda mukati. Saka pa wakazo baba wako vakakuti pinda mapindiro ya waita. Wakazoziva sei mapindiro ekujamba gate. Baba akia gate rawa. Ndova watika na kujamba kunoita. Unaona ndakamona achuya. Asingowadza akauya akauya na baba wake. Mwana wanokurogodzosi. Haasha TV nyaya sezvadziri. Ndinoda Demendi yemwana wangu wawakarara naye zvisina mvumo neni semubereki. 2000 USD. Ndinoda Demendi yemwana wangu. Alonzani. Runare. Ali munhu. Sandra Runare. Sandra. Ali makore mangani? Akarara naye ali makore mangani? Akararwa naye ali makore 27? Ndiri kureva mukadzi paakasanga nemukomana kanga netungwa nezi. Anonzi Sandra Runare. Ndichataura pamberi pamambo makope kuti ndichataura chokwadi tisingareve nhema Mwari ngaandibatsire ikwasha simudza ruoko rwerudyi ndichitaura pamberi pamambo makope tichitaura chokwadi tisingareve nhema Mwari ngaandibatsire ndavakwari kupi Sandra ari munhu auye kugara Sandra Ndezvikumbiro vanhu vanoshira mumambo vanhu Ndakambozvitaura ndakambobvunza Samuel Raverengwa warinza zvataurwa neSamuel warinza vungu kana kuti kwete unozvitambira ikati wazvitambira unozvitambira kumanyaya ari kuzvitambira anotenda takuda kuti uye nare pinde mundare taure naunendizvizera kwasha atiwanzwa zvarevana atezara unomuziva wemusikana kana tichiti unomuziva wakarara naye tizvo zvakamusikana nesaka atezara vari kuti nenzira yekuti wakapoya musha wavo wakatora mwana wavo vakuda 2000 unoti kudii nazvo Onsorema kupori, onsorema nesarumu. Izvo zvamusikura mambo wangu. Asi ndinotaura kuti mari taura yakawandisa ndinokwanisa kuiwana. Aiwaka, tera mukwasha. Waitofanira kukumbira kuna Atezara. Atezara ndo akuti ndoda 2000 nokuti wakatora mwana wangu usina mvumo. Makatombogara mazuva uri mese uri pamwe chete.
Isina yeye ndolongwari. Aiwa tazviona kuti mimi murikudanana handitika wazvinzwa zvataurwa natizvara iri kuti ndikuda zvinoona zvizi mwana wavo uri kuita sei ini ndoguma wangu mwana wavo naachauzoona ndozvandatakakuiranisana nzango yakadii muri mese apa baba varikuradziwa nekugara kwamaita pasina zvinoitika kuna baba kurara kwamaita ndo pane nyaya zvisina mvumo saka ndisanga pauya samoni kurwadziwa nezvokukaita vasati paimira yekuchakukai handina kukunda kuona chizinge chikwanisa kuramupendera ndechidanana sezvangatakaudira chavana Amamutadze kumusha. Anomwe mukadzi kumusha. anti azava muchiri kudanana bvunza yangu kusikana uyu asi kutaura iwe ndiye kutaura kuti akumuda iwe uri kumuda bvunzai uri kuda here mukomana taurisa sei iwewe wakambomuda wakarara pai akazokuita kuti urare mumba sei rini pamakarara mese ipapo makarara pai mumba mavo upa akambokurarisa panze zvii zvanga zvaitika ndo chete nyaya yakanga iri amweni arinono iyo nyaya yendenyi amweni taurai muriko munotaura zita tarai pasi zveni muri amayani muri amayani paraganda mune makore mangani mwana wenyu ndochingani ndokutanga wakamuona muroora wenyu achiuya munoona ndakamuona achiuya asi nguva dzaakauya akauya nababa vake mawanokurokodza usiku ndobva vakasvika vakandiridzira bhera pageti mwana wangu anga asikwa api basa vandiridzira bhera ndakabatidza laiti ndobva ndanzwa ndingambohwa ropa ndobva ndabuda ndikati ndiani zvikanzi ndini ndauya nemuroora wangu wekunge zvikanzi wofambira pasandi ndikati sandi ndokupi inini ndinoenda kubasa vanhu vemuraira handinyazoita sei handinyazosvipa kana kuti zizotaita nani mwana wangu ndandisina kutitose kuzvipirirwa ndopandakati manje mauya naye mukomana haako ini handito sei handizivi nyaya yacho asati andiita sei andipira ukazi nguva yamauya nayo kandii mauya henyani chii masikati taita sei tataurirana ubva watanga kumupengawo ini ndobva ndati handikwanisi kugamuchira regai nditsvage chi mukomana ndopandabva ndadzokera mumba ivo ndobva vakabva vasara ndobva vabheka gedhiramu baba vachona andosivanga vari naye nemwana wavo ndobva vabheka gedhiramu ndandakakiya ndobva vapinda ndobva vamisa musikana pavhiranda vakumakudzira pavhiranda vamupamagambezi saka panguva ida vabva ndaomerwa ndakabva ndatya nokurekerwa gedi vachipinda nokuti handiri ndega ndinogara ndega nemwana wangu ndakabva ndavhunduka ndobva ndabuda usiku ihwohwo ndikapinda mumota ndikaenda kwasabhumu weiwa ndobva ndakasvika kumapasti tuva kwavo ndobva ndavaudza kuti ndo nyaya yaita sei yaitika kwavo
sabhuku akanditi manje usiku handingakwanisa kufamba usiku ndoya kunze kwaita sei pachena ini ndo pandakadzokera kuimba ndobva ndasvika kumba ndakabva ndakotanga kusvika makule tsangu chimiro kuti kunze kuite sei uye dzisabhuku vaite sei vasvike sabhuku ndokwa vakazosvika makusena acho. Mimi maziva kuti izvo uri wamuroora wenyu sabhuku amudaidzi nokuti akauya baba wake handizvo akauya baba wake akauya baba wake mamuziva manje kuti amuroora wenyu makataurira here mwana wenyu kuti kunoku ndokwane nyaya iri ndakamufonera akati kudii akati akabvato pandakamufonera akati saka madii mama musikana nomita sei nomuziva ndikati ariko ndaina masabhuku ndamira sabhuku ndikaite sei vauye sabhuku vasvika ndikavachituma kuti chiendai kuna murungai vangu munondinzwira ona imini akasvika nemwana wavo mauti kuti unoora wenyu zvamataura vakabreaka vakazoita pavhuranda inga yari mwana wenyu aitwa izvozvo maimurarisa here pavhuranda airariswa pavhuranda achirumwa nemosikito ari pavhuranda asina kana kumbezi imi mauti kuti muroora wenyu kwavakadananawo makamuri saka pamakafona nini muchiudzwa kuti nemwana tinodanana nomuziva sei makatadza kuisa muroora wenyu mumba vakazomirira iye akasvika ndakazomufonera ndadobva masabhuku network yaitoramba panguva idzodzo usiku wese handakwanisa kutaura saka ndakatotoya muroora wenyu munomudaio muroora ndinomuda munomuda muroora amweni vako vakugamuchira zviye zvakatichiti amwene havana kunditambira vakutambira saka unoti kudini mukomana nekuti ari kukuroora ndiye murume wako muparakandao mukomana asi kuramba kabvuma nyaya yake uyezve musikana hana kuramba kuti vanodanana saka vechina asi musikana kuramba mukomana Okay. Iwe mkomana wandozotaura musikana zvawakaita that was not love. Andinozinzwa amai imimi mati makafonera mwana wenyu muchimukutaurira kuti musikana unomuziva here ndizvo asi patsitsi dzenyu nenyasha dzenyu muchiona chiuya unoti magumbezi adzingirira makati auya kuti ano ndiri muroora wenyu ndatouya pano munoziva kuti vabereki vese vanodzinga kumba uko saka patsitsi dzenyu saamai zvakakutadzisai kuti muve nemweya weutsitsi wekumuti ano chiraravo kana chiraravo wakapatimirire murume wako yeye adzoka chii tsitsi ndakadzingwa sindakabvunza nemapinduro akaita baba vachipinda paketi pakudakabvunza zvamakanditi vakaenda mukazosara mosara muri vasikana muri vakadzi mega mega ndakatya ndio uyo achibva ataura kuti no ndini wacho muroora wenyu ndatouya izvozvo ndakatachangamira kuti mwana wangu asi kubatsika apa vaya vachiita zvekunditira zvehoti alright iwe pawakataurira mai vako here kuti no ndibatirewo zvakanaka mukadzi wangu iyeyo wandiri kutoda kutoroora mai pavakandiudza inini vakabva nditi ndakutosvika nemaita chi ko iwe unovakatadza kuvimba newe here kuti ungaenda unovatorera munhu wekuya kuzovauraya mai vako hakuvimba neni vanovimba neni
kutaura kuti mapindiro akaitwa vanhu vakavhunduka sinzi vaigara vari vanogara vari vega ini unoti muntaraunda dzingwa nekubasa dzingwa neingi. Alright, wakamutora iri mhandara asi wakamutora aichengetwa nevabereki vake, ndizvo? Saka iwewe musikana iwe wanzwa chakakonzeresa kuti pave nekusha, asi iwewe pakudanana nemunhu uyu unomuona sei pari nhasi? Aida kutambisa ko zvino zvaari kutaura iye, nokuti hapaa kuzvisungirira pamberi pedare rino kuti imimi vese munenge mavasungwa kwandiri, kana rudo kana imba ikaparara kana kuti pakatadza kuve nemba munenge muri vasungwa vangu mese. Uyu abvuma mhosva yake yekuti inini uyu ndichiri kumuda, iwewe nekurwadziwa kuti wakaenda kunosvikawo masvikiro kana pakaenda kunopazwa dhoo. Baba wako vari munhu ndinochira maoko ndimi makasvikopaza dhoo geti pamusoro ichangamira geti anapasa chandakaita ndakati mwana pinda semapindiro aunoita mumbawo pakwira geti kupaenda mukati ende vanhu vangani nawo ihanzvadzi dzangu dziri apa isi ndichienda nemwana uyu handaona ndiri ndega. Iwe mapindiro yataurwa nababa wako waipinda sei mumbawo? Ani waenda baba vasiko kumba kuenda kumukomana, iwewe wasvikojamba geti saka baba wako vakakuti pinda mapindiro yawaita, wakazoziva sei mapindiro ekujamba geti? Ndobva wati kana kujamba kunoita aiwa rudo anzikure kwemutsuvu ndizvo. Saka iwewe zvawataura kuti murume uri kumuda, wati murume hausi kumuda, saka papfungwa yako pane mumwe akataukecha kudhara, saka uyu haagone kukontinua here, haagone. Saka chauri kudai mari yake uruda mari yake wati asi rukuda uyu ari kuda kutsvaga tikutsvaga vanhu varida kuti vavake imba. Saka iwewe uri pakuti chii? Hauchada imba? Iwe kutaramurwa namama vari kukuvhunza zvakanaka, vari kutarisa kumberi kwauri kuenda nekwauri kubva. Zvanzi uyu mukomana ari papapo uchiri kumuda here? Hausi kumuda. Vakabvunza zvakare kuti pano mumwe here pamberi peuyu? Hapana. Vakadzokera zvakare vakati kwakakontinya rudo rwake, haakutaura zvikanganiso zvese zvataurwa pano pazvokuti zvinogadzirika rudo rwenyu rwuenderere mberi. Iwe noti kudii? Baba wako vari kuda pfuma yavari kuda, vanopiwa sei iwewe wataramuka? Nekuti baba wako vachaja 1000 2000 pa 2000 yavachaja, chavabvunza kuti inopatsanurwa sei? Iwe ure mutandiro chejamari okay, iwe uriseva $5 ndikureva kuharare kurenibo vari chejamari avareveke 500 kwazenza zvine behaviour yawakaratidza wakaratidza kuti ufambi uruzvinzwa wakaratidza chifambi because apa kana wakaenda unotora nemunhu wasina kunyatsoziva kuti uyu zvakamira sei une pamiri unokuwedzera panzi anga asiri mhandara
Mushukuru kudarudi. Anti mandara linyipo. Proof apa chisina ka mwanangu because apa tiri kuita kutevera nhau yako ndakukuvaluate kukuona kuti uri munhu akaita sei ndoga unenge wakuchikumura nokuti apa ndenda kufamba newe mutsika dzemararamiro mumurawo wekugara uyu mukomana uyu abvuma mhosva yake tikada kuti timutsungirira kuti aoke fine iwewe uyu musikana uyu ndio wako sekutaura kwati wakamuda akakutora here sefambi kana akakutora semunhu waanga ari kuda kuroora sezvaari kutaura pamukomana wako iwewe ndiwo wakumutora kuti aiwa inini zvemba ndisi kuda ronza mutsako mutsako uri kunzwa here kuti iwe ndiwo wakurema ngarawa baba wako vauya zvakanaka pamurawo ndizvo chaizvo asi iwe unofanira kutsigira kuti aiwa baba zvechokwadi munhu atondiko kana akakutokusiyira chirwere kwatove nacho asi chatiri kuda kuti tiumbe tivake saka baba wako vanga vari kuti ndikuda 2000 saka 2000 mwana wenyu muri kunzwa karekita neunhu hwake hwaari kutaura tamuofa materms of agreement kuti apa mwanangu nokuti mumwe munhu ane mwana wake munhu ari kuzvinzwa anenge kuti handikaenda kwamakope haka mwana wake kakaenda kakatidzira kakangoya mangwana kwaya ukandwa kudaro vanoda unomuti ngaapuwe mari yake yaunenge wareva iwe baba andizvo saka inde ndichida ndifambe nechokwadi nokuti hatisipo pakutirwadzisana kurorana ndiko kwedu chaiko zvine hwaro zvine gwara zvinewo mwanangu mukana wekuti imba yako itasanuke apa baba wako vange vareva kuti kuda damage tochaje damage then yekuroora yozotevera unenge wagarika wamai wationa mukomana wako iwe uruda kuti waenda unomutanga kumira parodhi apo mumwe waya wokukecha futi makwana vaya kuti ndakuda 300 uri kuti chiwe ndibetsera kufunga mwanangu wakata form 4 kati saka unoziva saka sinditaurira kuti pedzi nyaya yako zvakanaka imba usiku ida zvakanaka apa kwakureva kuti prostitution behavior characteristic in you baba wako is very faithful but you have shown characteristics of prostitution hauna kutsika davanga uri mumwe watanga kuvaka imba yako zvakanaka iwe kurara nemwana wemumwe asina mhosva unobhadhara 1500 wazvinzwa wakubhadhara 1500 you hired a prostitute ameno ngandibvunze kuna baba pamwane imwe pfungwa mwana wenyu manzwa zvari kutaura andikuzvinzwa mama munoti chii pamwe pacho kutaura nekusaziva ndoda kubatsiridzwa anoda batsiridzwa ndii diki ninge uchiri kumakore asi uchidiki uchiri kumugungwa ende anenge ane shamwari dzine kumurasisa hazvirambiki hazvo saka pakuita kwake hamungashayirewo nokuti akabuda ndipo muri kuchengeta asi maziva hunhu nemwana wenyu ndandifunga kuti nechinanga ndandifunga kuti nechinanga sekutaura kwaita tezvara judgment yamapa ivo wene kutaura nemwana wavo kana zvichikodzera kuti mwana wavo azoda murume nekuti haana kuuya vakagombedzerana vanhu avo uye vari kuti mwana mudiki shungu dzaatezvara vari kuda mukwasho wavo chimwe chazvinoita
iwe wakuvafungira tezvaro vambomuziva rini mukwasha wacho ari kuuya iri nhubu vambomuziva rini kuti mukwasha uyo asati azikanwa chetu iwe mukwasha munyararo iwe mukwasha vabereki vamwari amai avo vataura orati namai munorishiki ndiwo mutongo wacho unoenzana naye nokuti mimakamuradzika mukuuyu mwana wepanze kodai akava yakabiwawo ari payadhipendi baba vake vakaya vakamupinza mupamba imimiwo pautsinye wamakaita ndesaka ndaenda kunoti munofanira kuti muzive kuti zvinorwadzisa handidi yekurwadzisa mwana wemunhu iyo munoripawo mambo wapajudgment kusumuka apasina kudzidzira varikutaura vakaravisa mai wako panze saka muchazokuva maererano nokuwirirana nemukazi iyi payment yeabuse ivo vana vasikana vari kutinetsa iyi makaita pane abuse iwewe unoda kumonitwawo iwewe ana betsera kutaura zita remwanasikana anoda kuzoonekwa kuti anotambira kupi